Chabvondoka manje this week kwatikona kunzi ZANU-PF neTCC aiwa zvosangana eye to eye. Panguva ino iyi nhau inokuzikana mukanzwa kuti ZANU-PF neCitizen Coalition for Change yaChabangu zvasangana votozoroti pane dhiri rakutofinalizwa ipapapa kana isiri amendment kupusha for 2030. Zvisandapinda mashoko ari kumukonzi this week chinogona kubvondoka tiona TCC neZANU-PF zvichazvigara pasi kuti wasubscribe like on the bell icon tipira panapa mubepa nhau reDaily News vanobanyora achiti ZANU-PF MPs will support the Citizen Coalition for Change TCC's motion in Parliament this week on a national dialogue needed to find long-lasting solutions to Zimbabwe's decades long political and economic challenges. So confirmed, the ruling party's chief whip Popuraito Garepo yesterday, who told the Daily News, the country's most influential newspaper, that ZANU-PF wanted to see all Zimbabweans working together in the interests of the nation. This comes after the leader of the opposition in parliament, Senzo Chabangu, averred at the weekend that the TCC had identified the August House as the ideal forum to engage in formal talks to take Zimbabwe forward. The ZANU-PF gave the same committed stance to ensure that people of Zimbabwe have long-lasting solutions to economic challenges. Ndo mashoko amudanyo kwa pana vakomana ahwemu Daily News. Mashoko anomuda wachiona naSenzo Chabangu panguva ino vakugara the ruling party ZANU-PF vachigara pamusoro aiwape a government of national unity inonova GNU aiwa tikuona kuti it is matalks are in pipeline panguva ine vari kuona kuti they want to postpone ma 2028 elections to 2030 inouya vari kugarira panguva ino GNU yakutopushwana naSenzo Chabangu. Imbotodzai maZimbabweans kuti munowirirana nazvo here uye muchangozvirega zvichiitika here makangotarisa. Ina comment section medu mutudze mafungiro enyu kuti mumusoro pechitiko ichi. Musakana subscribe or like, watch on the bell icon.